Ndingati lockdown kufamba zvakanaka iri kufamba zvakanaka zvayo. Tisati taane ma-problems atati tanzwa kana vanhu vari kupikisa lockdown. I think munhu wese ari kungocomplya, vanhu vari kugara mudzimba. Asi tazoitawo chikumbiro chabva kuNUBAS, the National Husbands and Boyfriends Association, vari kutiwo pane varume vanga vachikumbirawo kuti dai kana kuti handizivi kuti ministry ipi yakwanisa kuvanyorerawo tsamba. It could be ye-welfare kana kuti ye-home affairs. Pane varume vakaroorana achiyera vanga vachingotiwo dai matipawo tuma-break kana kuti tuma-interval twekungoti tikangoti pindei tikambogarawo mumba tati tobudawo netsamba idzodzo tongonorohwa nemhepo todzoka zvega, kwete kuti tikuda kunoparadzira chirwere tenge tichitomaintaina ma-social distance, chisanitizer, tichiita zvese, asi kuti achingokumbirawo kuti timbofurwa nemhepo. Kunyanya vakangoroora vana achiyera ndovanga vachinyanyokumbira kuti dai hurumende hameno kuti ministry ipi yakwanisa kuvaitirawo favor, yavanyorerawo tsamba yekuti vapinde mumazupko vamboendawo panze vachirohwa nemhepo. Kwete kuti hatisi kufara zvedu nedzimba dzedu, tiri kufara, asi munongozivawo kana wakaroora achiyera unenge uchidawo kanguva kekumbosunungukawo. But tikuziva kuti lockdown iriko ende zveshuwa chirwere chiri kwasi, tachingokumbirirawo kuti chibva kuna secretary wedu Timaiti pamwe chete naMisho Gumbo, chairman wedu weNUBAS, vanga vachiti tinyorerewo tsamba. Zvatobva kumukuru wedu chaiye Mukoma Spencer Madziya, ndo vatoti kumbirirai varume vese vakaroora ana achiyera.